Content ya Nadia TV yabviswa izvi zvafadza maNigerian vanga vati taneta neview once tanzwa nekuripota asi mapeji ake ari kuramba achiwanda ukuwo namatai Bobo anozikamwa nekunzi Malote akumbirwa ruregerero naBaba Harare pamwechete naBruno vati team siwe yese ndovarungu vedu please ngavabatwe zvakanaka. Zvakare Temba Gorimbo aita way in panyaya yaPassion Java ati mukomana marriage yake yakapera uye aimboflonta wealth yemudzimai patiko zvino akurarama achitevera mapodcast aZigo ndokuita seiko ikoko dzakawanda tichadzvinza ipo pano tingoita video 1 data kavara nyaya dzedu dzifambe. Tinokuchingamidzai. Welcome to this channel. Please don't forget to like and subscribe. Regai timanye panyaya yedu ya Nadia TV. Pane muNigerian anyora iya akati I would like to extend my gratitude to Facebook for reviewing my report and taking necessary action by removing content yezvinhu zvechikuru that was recently created. You can verify the removal by checking every page. Nadia TV with 110k followers is still accessible. It has indeed been taken down by the Facebook team. It is essential to maintain a standard where individuals should not profit from sharing content yakadaro pama platform makuru anenge iwaya. Izvi zvafadza zvikuru paiswa evidence yekuti Facebook team yatumira message kumunhu uyu ikati we reviewed the page and found that it goes against our community standards. We let Nadia know that their page has been removed but not who reported it. Thanks again for letting us know. Reports like yours keep Facebook safe and welcoming to everyone. Page ndokubva radzorwa. Manetizens ari kufara zvikuru vakati ngaite hunhu vanhu havazi kuda content yake to protect the emerging generations. Iyi skiri yekuti you force people to watch ka aiwa zvatoramba vanhu vakavhara page rine million iye akandovhura rimwe rakangogaina 4 million in no time rikaita 1 billion views in no time ndobva ravhagwa repotwa atangazve rimwe ratoita 110 followers. Vanhu vanoda kuona zvinhu zvisina kana maturo. Mumba muya makati kusviba moti kuzara nhunzi cherodzo nhunzi dzacho ndofunga dziri kutovhiringika kuti tonanga papi kundipa pano imikani regai tirege kuzvitaura. Varume vari kupopota kubvunzo woti zvibhelinda zviri kudzimba uku hazvisi kuapetiza here. Vamwe ndo vari kuti chingochinja content kwake kuri kuda kuonesa zvinhu zvake kuvanhu here. Vamwe ndo vari kuti ndiye ega here atanga. Vakawanda vari kuratidza nhingi dzavo. Nyaya iripo ndeyekuti akaratidza vanhu mari yaari kupuwa naZuckerberg. Vanhu vakati bodo iyi mari hausi kuzomboidya zvachose. So guys, nyaya iripo ndeyekuti kana une content yako yauri kuona kuti inokupa mari maplatform acho aripo kokungoenda ikoko kwazvinodanwa zvikadavira wondoratidza pachena since agara asinganyarika nekuburitsa face yake kokungoenda ikoko anokudza community yake ikoko zvisiri kukorapta vana mumaplatforms umo. Namatai Bobo anozikamwa nekunzi Malote akumbirwa ruregerero naBaba Harare pamwechete naBruno vati team siwe yese ndovarungu vedu please ngavabatwe zvakanaka. Panyaya yaMaloti kutukana kwakaita neuyu yasina basa wekuisland. Malotika, I love your confidence and I love kuti iwewe hausi munhu unoudzirwa zvekuita kana zvekutaura. Kana wakawenga munhu uri kunetsa nemunhu uri kunetsana naye especially uyu anonzi Ketina uyu ana basa ramba uchinetsana naye iye. Pana ichida kukumbira ruregerero kumanesi aid kumadiasporans on your behalf, you were not supposed to say manesi aid ichinherera kana kuti handisi munesi aid handirwari riri kuenda kuUK handirwari riri kudi because manesi aid iwayo ndo varungu vedu. That's my 2 cents. So ndoti mundibate zvakanaka. Manesi aid iwayo vari kuUK vari kuIreland vari kupi wherever kwavari as long in diaspora. Manesi aid ndo varungu vedu. So we need to respect those people. Mangozinzwira ndo mashoko aBruno aya. Ketina hana kuzvifarira ati we Bruno stay in your lane. Nyaya iyi haisi kukukonzerna and I wonder why uchipinda panyaya iyi. Ketina akurudzira mapurisa kuti atarisise
Mumazita aMaloti ari kunzi ari kushandisa namataibobo asi ane rimwe zita, and nyaya yake kubva amanya kumapodcast ari kunyanyisa kuexposa too much information zvinova zvinogona kungomukuvadzisa neInterpol. Vati ivo havasi kuzomira to redirect Interpol kuti musikana ari nechepapi, macrime ese aakakomita kuCape Town anofanira kuenda kuno accounta for that. Otoona kuti guys kana vana Ketina vakuda team bitterness inokuisira pasi. Anyway, regai timanye kunyaya baba Harare navo vati ivo he wants to weigh in panyaya yaMaloti. Vati on the 28th of November I had the opportunity to travel to the United Kingdom for the UK GT reunion show in Birmingham. It was a self-funded trip, and to be honest, I did not get there expecting much. I had been in a hiatus for the past 2 years, and I did not know what the reception would be like. What I experienced was overwhelming. The love I received from our diaspora community in the UK was deeply emotional. It reminded me why I do what I do. It reminded me that music travels. It reminded me that even when you are quiet for a while, people are still listening, still waiting, still supporting. Because of that experience, it would not be right for me to keep quiet about the conversations that are currently happening on social media regarding Zimbabweans in the diaspora. Speaking from my own lived experience, the diaspora community has been one of my biggest supporters and one of my biggest earners. Whenever I perform abroad, the love is real. From Zimfest to my own headline shows, the support has been consistent and genuine. These are people who work hard, who sacrifice a lot, and who still choose to show up for our music and our culture. It is disheartening to see unfair and unkind statements being directed towards them. The diaspora are not people who failed in life. In fact, they are among the biggest contributors to our music industry. They have played a huge role in promoting Zimbabwean music internationally and in creating global awareness for many of us artists. While it is not my place to apologize on behalf of anyone, I feel it is important for me to stand in solidarity and express my appreciation to our diaspora community. You are loved by me. I see you. I value you. And I'm grateful for you. Let us choose respect. Let us choose unity. Let us remember that we are one people wherever we may live. So uku ndo kutaura kwa baba Harare vachitaura panyaya yaMaloti akati iye vana kudiaspora vafeila life. Ndo saka vakatiza Zimbabwe vachimanyira kuita maness aid echinzaranzara, kuita vanhu vechinherera. Vanetizens vari kubvumirana nababa Harare vati ivo madiasporans aya they understand psychopaths better than us because vakawanda vacho vanoshanda muhealth sector, spending time with the aged and those who are mentally challenged. I bet they will not take her seriously. They know her mental disorders. I don't know why people separate us. We are normal Zimbabweans who are just living outside the country. Honestly, the comparison and the hate is unnecessary. Thank you, Baba Harare, for wise words. Tirikuda kamwe ka GT show. Diasporans do not only contribute to the music industry, but to our country, Zimbabwe's economy, and of course to the livelihood of our beloved back home. Thank you, Baba Harare, for recognizing us. Well said, Father Salisbury. Only true artists can echo the same sentiments on that matter. Fly-by-night musicians try to paint a bad picture about the diaspora community, and it's not their fault. They are just doing it for views and likes so that they can earn a little extra. But chinonetsa ndechekuti yes, you can earn a little extra for my life nezvimwe zvakadaro, but uchikangamwa kuti umwe huru iri kubva kupi, vacho vazere mumashows kumbare nekupi vari kutofonera diaspora kuti ndikandirewo kamari kekutenga usavi, votora vomanya kushow ya dedede imigani zvinhu zvacho. Temba Gorimbo akomenta panyaya pacho Njava akati seiko tichiramba tingokona mumapodcast echinherera iwewe uri millionaire, iko zvino hauchina anything to show off kunze kweiwo masutu ekusutu world. Vati ivo so passion watova umwe wemageto youths sekutamba sekuseka anobudikira paChitown full time
nekumadheudheu kana Mwari amuitira nyasha. Facebook ndiyo yava kutomuraramisa. I mean, it's not that expensive for single men to live in Zimbabwe. When you have fake 7 million followers on Instagram who give you 9k to 20k when you post, unogona kupusisa mabrand emuZimbabwe wopiwa yekufamba nayo paground. Imagine at 40 plus, vamwe vako, they have stable businesses and families. Iwe take netuma podcast twenzara just to try and maintain relevance. Konei kustatus sachaindi these days. Sekusaenda America kwa anoita. Word on the street, havadi kana kumuona because akaonekwa kuti he was pretending to be what he is not all along. Hired cars, fake mansion, which is a shared house for Ethiopian family, and now cannot get back to the country at all because he married for green what, but got divorced before the 3-year mark required. So ikabva yatoitwa dissolved right away. So for now, anoda visa kuti awe ku America, but can't get. So ndo mashoko aTemba Gwarimbo aya ari kuti pasho haasi kukwanisa kudzokera ku America, ndosaka achiswera achiita zvavafundisi nezvimwe zvakadaro, achitambana naZigo vachinodya havo sadzana namarufu nekuti ku America akutongoita yekudhirowa. Iko chaiko hachakuendi zvekumhanya. Awedzera Temba ndokuti imagine lying to people that you are a millionaire, but few years later you have nothing to show for it but only suits from Suit World, showing off cars that don't belong to you, mansion that is not even yours. Life has no balance. Now can't even go to the very country that he got married in because the process requires him to be married if he wants to be in the country. Tough luck, my guy. I urge young people to live a real life. Don't fake it. If you don't have, it's okay. Faking it should be in your head until you make it. Don't fake it and spend what you don't have to impress anyone. The very same guy now can't even have access to the State House. Why? Because you run out of lies and people start to see you for who you are. Now havakuswera kutengerana Zigo sadza kuti aiswe pa podcast weekly navo. Kwawola chaiko kwatova kumakata. Ola even sees no value in bringing him to his podcast. Life in, I say, be real. Don't act rich because the rich actually don't even look rich. God bless. So ndo mashoko aTemba Gwarimbo aya ari kuti iye ari information iri inside yekuziva kuti mukomana haasi kugona kudzokera nekuti mudzimai akazviramba. It is only a year ago, or actually 2, when he hosted a 3-4 day wedding nemudzimai weku Ethiopia, kuti zvakangoperera mumhepo. But zvakaoma. Manetizens ari kungoti no hard feelings bamnini. Let us all focus on our own goals. Wataura with passion. You deserve a Java printed shirt. Imika, kune ma-t-shirt achakutengesera yakanzi P Java ravarombe. Start booking for those that are interested. Azokuda mavanga enyora wamugona Temba akudherera zvirema mazuva anotsaga uye he is now a motivational speaker asina chainacho. Ndo zvinoita mari kubatiswa chirombe chiya chazobuda zvino. So ndo zviri mumastreets izvi. Pasho ari kunzi apera, bling bling yake yaimanya naye kuDubai, nechechi dzake dziya dzaimboshimanda, zvembambaira nezvimwe zvakadaro, zvese zvangoti zi. Mukomana akuswera zvake achienda kumashwede kundodya vachigocha nanaZigo. This life no balance. Kana dziri chokwadi aiwa zvakaoma. Chaitemura chiye chinenge choseva. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.